Hello Zimbabwe, welcome to another special edition. Last time pandakauya nevakuru ava panapa, vazhinji makazotanga kufona muchibvunza kuti ngavatsanangure in detail kuti zvinombofamba sei zvavari kutaura. Vakaraise a number of issues, so tazovatsvaga tikati beta tinyatsonzwisisa tisina kwatiri kumhanyira kuti zvakafamba sei. Vamanzungu makadii? Ndinofara makadii. Kune vari kutanga kuona video rino iri, search on our page. Kumashure kune mavideo mukasecha kuti Manzungu Kariba, I don't know munovaona mumbonzwisisa, but tiri kukontinya nema issues avakareiza pa last edition yedu. Vamanzungu pane vaibvunza muri muprofita, muri ng'anga, munoita sei, muri chii mimi? Ini ndiri ng'anga. Ng'anga nemuprofita zvakasiyana papi? Ng'anga nemuprofita ndingati zvakasiyana pakutaura mazita kuti muprofita kana kuti ng'anga ndokusiyana chete kwazvakada, pati vanhu ivavo vanhu vamwe chete. Muri kuti vanhu vamwe chete tichitarira maresults avanoburitsa here kana kuti dzinde resimba ravo? Taakuenda pasimba nekuzoita basa racho. Zvakanoti ng'anga inenge iri kumberi, because ng'anga haiwandi inenge ichindobata mishonga. Because kana ndichitaura nenyaya yechikwambo, chikwambo spiritual mishonga. Tsanangurai, ndanga ndichatozouya ikoko, but now that mazvimenshina, chikwambo chi? Chikwambo munhu akafa, wausina ukama naye, wawatora iwewe kuti ushande naye. Chikorodzai vamanzungu, chikwambo chii? Munhu akafa, wausingaziva, wausina ukama naye, wawanotora kuti akubatsire pabasa rauri kuda kuti akuitire nokupa mari. MuZimbabwe vanhu vari kushandisa zvikwambo here? Izvo sofa ndezvakatonyanyisa, ndezveto hai. Vari kuzviwana kupi zvikwambo, vari kushandisa zvikwambo? Kune ng'anga tiri vanhu vakati siyanei. Kune vanobatsira urwere, kune vanobatsira vari special, kuna izvozvo zvokurombesa zvoti ukasvika unosvika uchitopiwa chikwambo uchishandisa. Chikwambo pachivanhu chedu chinhu chagara chiripo here kana kuti zvakatanga izvo? Chagara chiripo, but mashandiro achaita kumashure nemashandiro azvakuita pari zvinezvi zvakasiyana. Munogona kutsanangurira vari kuona chii chasiyana pamashandiro ezvikwambo kare naiko zvino? Iko zvinezvi kudhara vanhu vaitora chikwambo, madzibaba edu kana madzisekuru aitora chikwambo kuti chimuchengetere musha, kana ndichiti kuchengeta musha kuitira vamwe varoyi vane simba kuti vasauye pamba vachataka vana vangu, kana kuzvipfuwo, kana kuvhiringidza mararamiro chaiwo evana vangu. Kudhara izvozvi kana uine chikwambo vana vako vese vairorwa. Wow. Vanopinda mabasa vaipinda mabasa vasingadzoki, ndo vakawanda vaita mafurumani muvarungu mumabasa. Mafurumani akawanda, hanzi zvikwambo zvana baba venyu zviri kushanda ndizvo vamanzungu? Iwo unenge usingazvizive. Zviringokuchengeta. Ndaitora kuti zvindichengetere mhuri yangu. So ndora tinoti laki zvinhu zviri kungoitika. Very good. Kuti zviri kufamba sei. Zvikwambo zvevanenge vasina kutokuudza. Paitenge paine mhiko pamusha, mukabvunza munhu anitaura chokwadi wese, either iye anamata angavani, vangave bishop. Munhu vanokuzana kuti pamusha pepa paine mutemo wokuti usiku amuridze mumhetero kusviya. Pamba hapabudiwo nemoto panze chenzi chakamwenje. Pamba haubude munhu usina kupfeka hembe. Wanga uri mutemo waitozikanwa pamba. Kana kwadoka rasvika 6 o'clock hapana netsvaira pachivanze kana kutsvaira mumba. Wanga uri mutemo. Mhiko dzinenge dziri pamba. Saka mhiko iwewo ndedzawaingoziva chete. But zviri kuitirwa usingazvinzwisisi. So izvozvi muri kumbosangana nezvikwambo here pabasa renyu? Nyaya yaitika manje ndeyekuti vanhu ivava vadarika vaenda vashaika vafa, vakazosara nazvo vakatadza kunyatsa kuzvikondorora, mitemo vakatadza kuichengeta. Saka chinhu cheche chinenge chakunetsa nekuti imhepo yemufi irimo, inenge yakushanda sokunge ngozi. Mafiremu anenge asanzwisike, vana vanenge vasaende mabasa, vana vanenge vasarorwe, vana vanenge vakudhakwa zvimwe zvotondatsa kuzvinzwisisa kuti mwana ndinda. Pane umwe mwana kuti unofunga kuti pamwe hasi wangu, but mwana ari wako, but zvichikonzerwa naizvozvo. So muri kusangana nazvo mubasa renyu? Ndiri kusangana nazvo zvakanyanya. So ko unoziva sei kuti matambudziko atiri kusangana nawo aya zvine chekuita nechikwambo, maringe chamusingazive, chamusina kuudzwa nezvacho, but chirimo mumusha menyu? Mabasa zvandatsanangura, mabasa ariko, uwere
usinganzwisisike zvinoitika mumusha, mufiro usinganzwisisike. Mumusha menyu mje ndimunoita bp vanhu vanofana mabp, mumusha menyu chete ndimunoona vanofana musoro. Munhu anongodonha so musoro dhi waenda wafa. Vanhu mune matoziva kuti there's something, pane chinhu chiri muno mumusha chiri kukonzeresa izvozvo. Saka zvinokukonzera kuti mutendere mutsvage kuti chii chiri kumbokonzera kuti zvinhu zvifambe zvakadaro. So imimi mune kwamuri kutoshedzwa muchigadzirisa zvikwambo, chii chinenge chaitika? Muri kuita sei mogona kupa muenzaniso? Ndingape muenzaniso okwandikaenda izvozvi mai manje. Baba sekuru ndo anga vakatora chikwambo. Vakatora chikwambo havana munhu wavakaudza. Munhu wavakazoudza secret mwana wavo vakufa mukomana mukuru. Kuti ndakanotora chinhu ichi pakadai kudande. Zvino chinhu chinoshandiswa chakadai but chinofidhirwa chiri apa. Upfumi huri panapa nekuenda kwamukaita kuchikoro nezvamukaita zvese nekuenda kubasa ndo chakakonzera kuti muite izvozvo. Saka unochichengeta zvakadai. Saka mukomana haana kuita utsinye, akanoudzawo waanosiyira. Alright. Kuti baba vanga vari zvinhu zvakadai. Saka pfuma yatasiyirwa ngatiikondrole tese nemasiyirwo ataitu. Saka vari tu vaiziyana vakadaro. Saka uye akabva afa mukoma, ndobva kwasara muning'ina. Muning'ina akasara, zvakamunetsa kuti zvinhu izvi zvanga zvichengete sei. Saka anga ane mweya wekuti chinodzorwa kupi? Kwachakabva. Nokunetsa zvinetso zvazvakuita mumusha ndezvakakonza kuti vandidainze. Ndokubva ndachivatsanangura kuti mukati memusha muno mune mumwe munhu ari kuziva chinhu chiri kupedza vanhu, chinhu chiri kukonzera maproblems mumusha. Aripo pamuri pamukagara pano. Vanhu vaingofa. Vanhu vangu vachingoita pfuma dzanga dzichingoparara. Munhu akatenga mota yakatengwa kuJapan ikauya. Mota yasvika pamba yangonyarara haina kumuka. Mumwe atenga futi karori ndakasvika ndikatowana kanyoni akachamuka. Vanhu vakatadza kuziva kuti chii. Ndo ndatisana kuti panapa. Saka bamunini vakataura kuti haichokwadi ndini ndinozviziva zviri kuitika pano pamusha. Ndobva vatsanangura maitikiro azvikaita. Saka takabva taenda kudande kwanga vakanotora kumunhu kwavakanotora. Ndobva tanotaura kuti no, sekuru pakutora kwanga vakaita chinhu pakaita dambudziko rokuti vakanga vasiya chikwereti chemombe imwe chete, vavafa vasina kupedza kubhadhara. Ndosaka chikwambo changa chakunetsa mumusha umu. Ivo nganga ndenga yekukonzesa ndakufawo. Zvino apa kana ndikafa inu chikwereti changu chisina kuuya chegore riye papa ane makore. Saka anga akutori chikwambo chinetse mai. Chinetso kuti ndengene munhu akafa anoziva zvaanoita. Saka akazoti mombe 16 mombe. Yes, pamombe 1 ndokuti atambire nzvimbo zvinhu tataenda nazvo kuti tichinodzorera. Saka akandoda mombe 16. Saka vanetsana vapedza kunetsana ndakazokumbira kuti ivo vabude nditaure nemunhu wanga tainga ng'anga, because language yedu atichiziva. Mama kunzwanani. Saka ndakazokurukura nawo ndobva mombe dzasvika pa9. Saka last week takanodzorera mombe 9 tikadzorera zvinhu zvezvi kuti mumhuri vagadzikana. Izvozvo vakutaura kuti zvinhu zvakagadzikana. Imo mune mandotogara mukariba, mune makatowanda mandotoenda, mune zviitiko zvinoitika zvakafanana naizvozvo. Kuti varidzi vanenge vana mati futi. Varidzi vanenge vasingadi. Ndinoda kutobvunza kuti muri kumboshandidzanawo nevanoenda kuchechi here pabasa renyu? Ndingati vakawanda vacho. Hakuna ng'anga inoenda kumuprofita. Izvozvo hakuna. Kana paine muprofita anotaura kuti ng'anga dzinombouya kumba kwake anogona akasununguka kuti chindibata. Hakuna ng'anga inoenda kumuprofita, kasi maprofita anoenda kung'anga. Hanzi navamanzungu hakuna ng'anga inoenda kumuprofita, asi maprofita ndo anoenda kung'anga. Straight izvozvo hakuna anospikisa. Kana aripo muprofita angataura indegara muno mukariba. Kana paine muprofita ari muno mukariba akamboona ng'anga kumba kwake anoyondoona. Kasi inini mukaona muchindirakidza maprofita akauya kumba kwangu nevanindenza kumba kwangu, panogona kusara vashoma. So imi muri kuti ng'anga neung'anga hwenyu munotobatsira maprofita kumachechi kwavo? Zvakanyanyisa kuti sangano ratineti sangano rinoumbwa rinotsikiswa nemishonga kuti vanhu vawande vaya pachechi uye munhu akudzwa mukuru chechi. Vatenderi muripo here uko? Hanzi navamanzungu maprofita enyu vari kuunganidza masangano ung'anga, vanototanga vakonsauta ng'anga kuti patsigiswe. Ndizvo muri kutaura? Ndechokwadi chihombe. Maviews enyu tiri kumada.
tsaurai kuti muri kuzvifambisa sei. Kana pane maprofita vanozviti maprofita echokwadi, isai maviews enyu tinzo zviri kutaurwa naVamanzungu. Kana pane vanopikisana naVamanzungu ndiripo, tokurukura, munotifonera, touya tobatanidza Vamanzungu nemi, tonzwa kuti zviri kufamba sei. Saka sei vechiprofita vasiri kubuda pachena? Nawiriko havabudi pachena nokuti vakatiza pachivanhu, vakanyepera kutiza muchivanhu, ivo muchivanhu varimo. Saka vanenge vachinyara. That's why inini ndinofamba masikati, ndienda unochera mushonga wangu masikati, uye ndoita zvinhu zvangu pachena, uye ndorapa zvinhu zvangu pachena. Ende imwe nyaya ndinoda kuti nditaure panapa, kana ndiri n'anga mukaona ndakunyora chikwangwani panapa kuti pano pane n'anga panapa, patova nedambudziko. Nyaya hombe iripo, batsira munhu ave ndiye chikwangwani. Testimony, the power of testimony, ndozviri kutaurwa naVamanzungu kuti n'anga hainyore chikwangwani, asi munhu akabatsirwa atova kunoisa testimony, ndiye achaunza the next person. Kana iwo ukava nemota yako uyafa, hausvike pane mota 100 dzakaungana dzakafa dzisingamuke pana itoziva kuti kana pane mota 100 apa dzakaungana, makanika ari apa agonogadzira mota. Ana makanika tauyawo mugarden menyu, anzi garaji rikazara mota, isai nekusagona kugadzira mota. Because anogadzira mota dzichibuda. Kana uri n'anga munhu achiuya achifira mamba pako usina kuziva kuti munhu ari kuya kuzofa, paita dambudziko. Kasi n'anga inoti manonoka, munhu dai madzokera naye kumba. Wow, munenge matozviona kuti munhu mamunonokera chiendei kumba munombotiraya zvimwe izvizvi, hauzoti vangobuda wakungoti chimwe ndimbotiraya chimbodzokerai kumba, kasi matinonokei. Ivo kana vari vechikuru vakutoziva kuti chichaitika. But kana wangange kuti pamba pako panofira vanhu 4, 5, 10 zvafanana namakanika wewe. Saka un'anga hwokubatsira neun'anga hwokurombesa zvinhu zvakasiyana. Kouya munhu ari kuti inini ikonomi haina kumira mushe, Vamanzungu ndiri kudawo kuromba kwacho kuri kuita vamwe ndimbodai, so munomubatsira sei munhu akadaro? Zvandinoita ndinogara pasi ndoona kuti ikonomi yemunhu uyu chii chamboitika kuti yambenga yakanaka, chambokonzera kuti chishata chingave chii. Anogona kunge aine zvinhu zvaanga akabata, but zvinhu zvaanga akabata zvezvo yakazvikanganisa, saka zvakukanganisa ikonomi. Saka ndakugona kumubatsira paakarasika pazvinhu izvozvo zvidzokere panzvimbo. Kana kuti zvinhu zvake zvanga zviri feya apa pasina kuromba, anga achizvishandira nesimba rake, but paita Manzungu pasaiti anetseka kuti hama iyi sei yakupfuma, apindira akumukanganisa. Takunotarisana nemunhu, boti chinhu chakanaka ndechokudai ndinogara ndichisanangurira vanhu. Mukaona mudhuri uchitsemuka so mapedza kuvaka, zvinoreva kuti chiri kutsemura mudhuri, hatirambe tichinama nesimendi pari kutsemuka. Tinotsvaga chiri kutsemura, takuenda pafoundation. Toona kuti hatina kuvaka pamusoro pedombo here, saka dombo riri kuexpanda riri kutsemura chi mudhuri. Kana kuti takavakira pane mudzi uri kukura, but imba iri kudi iri kutsemuka. Saka tinoenda pari kutsemuka mudzi toubvisa, muchitanga kunama muchikwidza. Wow, powerful. Saka imimi kune vanorwara, because pane vamwe vanoti pane ari kurwara kensa, ari kurwara mudumbu, ari kurwara makumbo, muno approacha sei masituations akadaro? Ndinongodzokera kuchivanhu, ndokwandodzokera kumishonga kuti munhu arwara makumbo ndotoziva kuti chinokonzesa makumbo chii. Moyo here, itsvo here, mapapu, chii chiri kukonzesa makumbo emunhu kuti azvime. Ndinosecha ndotozviona, ndoziva kuti munhu angade mushonga wakadii. Ndikanyanya kuomerwa seki munhu achirwara, pandinongorara ndotorota, nditombotadza mushonga ndakutomupa direct, mushonga wandinomupa achipora. Nditova nevanhu, testimony yevanhu vakarwara makumbo vachienda kunodamburwa parare, vari muno mukaribha. Munhu achitota kuti munin'ina wangu anoita zvemarori parenga, munin'ina wake ndikamutomuti no, munin'ina wako ngaamboya kumba, ari kuenda kuHarare, auye ndondi makumbo aichi. Ndokubva ndanoona kuti inyaya yekuti anga agadzirwa. Maprofita anga vamutaurira futi, anga ane gore ne6 months achinzosasvike pamba ukaroiwa naamai vako. Saka ukangosvika pamba papa amai vanokuuraya. Saka kumaprofita zvati ndiva ndamuti amai vako ari kutotambura nenyaya yemakumbo ako. Kusasvika pamba kwauri kuita kunzosasvike pamba inyaya yekuti munhu akakugadzira wakagadzirwa kufoja nehama futi nemukomo wako.
ndakakugadzira. Saka ndira kuti ione mukoma wako yakagadzira ndakugadzira mushonga izvezvi. Makumbo ndati makumbo akapora nhasi. Unoona munhu akakugadzira makumbo iwa ndamurapa. Makumbo aya haana akatoenda kumba akatopora akatobva kuna kuti kava bhora. Ndokunosvika kumba mukoma ndibva atanga makumbo. Yakaita back to send. Ndagadzira makumbo. Mukoma ndibva akunja makumbo. Ndokubva auya futi mukoma ndibva ndamubatsira. Ndibva ndachimuudza kuti makumbo ako aya unopora. Chirega kudaro munin'ina wako. Alright. Saka ndozvinoitika mukurarama. So imimi pamwe pacho munorotswa, pamwe pacho munotoziva mishonga inoshanda. Ndakutoziva mishonga yakawandisa zvisingaiti inoshanda. Kana ndakuenda kumishonga yechivanhu kutaurirana pachokwadi, ndakupinda pasango. Kana paine n'anga ndinoziva mishonga wokuti tikapinda pasango kuti muti unoshanda tikatora wena uyu unoshanda zvakati. Handiti ndinokunda n'anga but ndine zvimwe mishonga ndoiziva yechivanhu. Po ndakagara ndakukurira muchivanhu. Ndakakurira muchivanhu uye ndikurarama ndine chivanhu uye ndine respecta chivanhu uye ndinokudza chivanhu zvakanyanyisa. So kune vari kuona vangade kunzwisisa, pane vamwe vanotora chivanhu nenzira iri negative. Mashoko enyu kune vasati vanyatsonzwisisa ndekuti chi, especially vanenge vachiti tunoita zvekunamata zvechivanhu mweya yakaipa zvichidaro mungavati chi? Ndiri kuti inini vanhu ngati tariraiwo ndati vanhu izvezvi vadzidze kumafira ari kuita vanhu. Vanhu tiri kufa zvinatsarukana zvino patsitsi. Vana vari kufa vari vadiki. Munhu maBP ari kuuraya vanhu. Maasima ari kuuraya vanhu. Zvinhu izvozvo zvinorapika muchibhoyi. Zvakanaka. Ndingakutsanangura nyaya yakafanana nemaacids. Pano watinoshandisa muchikoro kunonzi mukoyo. Unocherwa musango. Unotocherwa mukoyo uyoyo pasi. Motora momenya so motsemura tsemura. Then moita mahewu. Kana muisa mahewu neta yewu. Mahewu aya mutoisi sugar pachibhoyi chedu. Mupota muchimwa. Mukamwa 1 week muchimwa iwayo. Amisa upenyu wenyu svika mufama wari maacids. Inenge yatosolva dambudziko remaacids. Izvezvo zvatopera. Alright. Kune vari kunzwa hanzi maacids. Wese anochema kuti kune maacids, kune chiva manzungu vari kuti vanawo muti wacho munokwanisa kutorapwa zvekubva mapora zvachose. Ndo zvamuri kutaura? Ndiri kuti inini kana pane ane mfungo dzati ane icho audziwa nadhokota kuti une icho isveri kukanganisa kutongowezva zvemunhu ndotomubikira icho nemushonga omwe zvatopera asina icho. Saka hakuna chirwere chandinofungidzira kuti kuchivanhu hachirapiki. Zvirwere zvakawanda kuchivanhu zvinorapika. Ndava manzungu, last time patakataura navo makati hatina kuvapa nguva kuti vatsanangure kuti vanoshanda sei. Nhasi vari kuti vari kunyatsokuudzai zvikwambo, maBP zvinhu zvirwere zvese zvine foundation yazvo. Uyezve vaunzawo a very controversial issue yekuti hakuna muprofita asingaite zvemushonga. Ani maprofita vari kutsigisa masangano nechivanhu. So vamanzungu, mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe avo vainyanyotinetsa vachiti zivisai vamanzungu kuti toda kunyatsonzwa kuti vanoshanda sei. Mashoko enyu ekupedzisira kwavari. Ichokwadi vanhu ndinoti ngatidzokerei pachivanhu chedu. Chikwambo chinhu chakatsvagwa, chinhu chinotobva chinotoenda tinokomuniketa nacho. Chikwambo ndotochidainza choya pamuri imimi hama yacho chotaura kwachikabva uye nezvachiri kuda. Inini ndinoziva chikwambo chiri chinhu ari munhu kuti munotowirira zvato communication mataura ndokuita nemi. Chotaura pachiri kuuraya vanhu pane dambudziko rakatoitika rachikatadzirwa rachiri kutadza kuti chibhadharo. Ipapo kana kuda kubhadhara chinobva chabhadharwa choenda kwachikabva kwachikatorwa chinga chichitokuziva. Saka musatambure zvinhu zvakafanana naizvozvo. Tenda urwere musatambure ainini zvokurwara. Zvinhu zvandoziva zvakanyanya. Uyezve zvikwambo izvo aiwa iwo kuovha zvinhu zvandoziva zvokuti handina dambudziko nazvo. Ndava manzungu vanogara kuKariba kune vaya vaibvunza. I know people were phoning from all over vachiti mangopa murume uyo nguva shoma but nhasi tatirega tinyatsokurukura. Vanoda kunzwa zvakawanda endai pane maprevious episodes atakambovarekodha. Vamanzungu vaita zvakawanda. Check on our page muchasangana nezvakawanda zviri kumashure zvekuti vamanzungu vaimboita sei, vairarama sei kumashure uko. Asi nhasi tanga toda kungofocusa on the spiritual aspects dzekurapa
nemashandiro avanoita. Sarai for now. Stay tuned, stay blessed.